Right, to cut the long story short, can ndisuda kuswera ndichirebesa nyaya ndichita sei ndiri ndakasangana ne-this post pachinzi breaking update. Our reliable source has informed us that Wellington Masiiwa, Comrade Nyoka, is badly injured and swollen. They hide him incommunicado at a torture base, waiting for his wounds to heal before dragging him to court. President Mnangagwa must be held accountable now. This is the information. But panyaya Nyokayemabhunu muri yeZimbabwe pane zvinhu zvakawanda zvandakaona zviri kuitika. Pari kunyanya kutenderera nyaya dzecounter intelligence dzakawandisa. But inini ndakatarisa nyaya iyi, this is absolutely nonsense. Garbage jejero. I don't care ndena kutaura zvinhu izvozvo. This is nonsense. Apana pekuti South African prisons yunzi yo release munhu. Anditi mukunzwisa. Apana pekuti South African prisons yo release munhu yoto release chinyararire nematauro nyaya yanga iri kubuda. It's everywhere. Haisi nyaya yekuti ichiri yekuwandirana kana kuti munhu anoriliswa pakati peusiku oendeswa. Guys, atidi kudaro. Alright, inini ndakaofa inini. Ndikati kana zvinhu izvozvo zvakanzi zvakaitika kuti zvakadoitika pakati peusiku, takufana kuchitotanga kusuwa system yacho vakamureleasa vacho. Isu toziva vanhu nokusuwa chaivo. Kwete nemaresources zenyu ekukumbira kuti ndipewo mari yakati. No. I've got my team of lawyers who are willing to do that for free. Murubata nyaya. So that is the reason ukuona kuti hatisuda mungonzwa nyaya zvinani basa rese kana kuti vanhu vanosvika kuda kutsvaga nyaya dzekuda kuona pekutukirana kuti ngatingotukirana panyaya dzanyoka idzodzo. We don't have time for all those nonsense zviri kutaurwa mumastreets kuti munhu unoti Nyokayemabhunu akatorwa akanorohwa akanopondwa akanotoshwa mamoneri mufananidzo yake ona ichinigirikini chopa takangofambiswa aiwa kana idzo counter intelligence zacho. Even kana munhu akagadzira chinhu chacho ichocho unonyatsona kuti izvi zvinhu zvinenge kudzidzira mukati. It's something chekuti hatizobudedu panapa tichitaura kuti ningi ndanga ndichitaura naye ningi totaura naye because zvinenge zviri unnecessary. But some of the things tiona kuti guys hazvidi kuti zviri zvodaro. Mosvika pakuti munhu akatorwa akanoningirikwa naniko munhu achiri mumaprison make maarumu. Counter intelligence dziri kuti munhu akaenda hanzi achazoreliswa after 7 days ndopa achaenda kumacourts ndopa muchamuona after 7 days. That's counter intelligence. Mukunzwisisa. But uku kumapepa ari kunzi asati aita kuti munhu anga achita se achireliswa achienda sedha nebhazi oro nendege. Pane mapepa asina kufamba zvakanaka panyaya dzake idzodzizi. Saka please guys, panoda kuti paongororwe papo zvakanaka, panoda kuti paongororwe papo zvakasimba kuti vanhu munyatsonzwisisa kuti chii chiri kumbonyatsoitika, ubenzi here ichi. Ini handina kufarira zvinhu zvese zvataurwa. Even kana nyaya dzacho dzichinzi hanzi munhu anofanira kunzi akasvika iko kwacho mbotanga atorwa ondonorohwa kwakati achinotanga achinorohwerwei achinorohwa nani. Kwambona munhu ari kunzi aextradite wachimbotanga amboenda kuswa kuchibhesi. Zvinofamba sei? Tinosvika katobva tatikotaona munhu akarohwa akapondwa like this. Zviri kufamba sei? Toti vakazviita vacho vakamureceiva ndanani. Imimi pamakanodeliver munhu, it's something that is traceable zviri easy. Totoona kuti ningi ndiye akanoreceiva munhu, iye ndiye achatiudza kuti akazonomusiya papi. Ndo patichatanga kutotora tichisuwa vanhu ipapo. Ndo patinenge takamirira zveipapo. So muri yeZimbabwe, ignore the side shows, ignore the noise, nonsense, garbage. Vanhu vanongotaura zvisina dhiri kungopaumba hazvishande zvichidaro. Imi azonyanya kuita. Do you know kuti daumbokudza munozviziva kuti Nyokayemabhunu is not even a threat kuna Mnangagwa wacho. Mnangagwa munomuziva mushe. Ndopanganzi ari kutadza kurara hope because of Nyokayemabhunu akabatwa vakasungwa. Zvekuti angatonzi aibatwa amana munobva maitanga nyaya yacho ngamhengamheni kutanga pane dhiri stereki. Aiwa maZimbabweans mukwane futi. Nayawo mana. Aiwa itai order. Because wana nyaya idzi dzingoripo dzingori nyaya dziri simple. Zvagara kana ari kunzi ari kuenda runoda iso ndo mamirira achinoita nyaya dzacho. Ndaitaura nemalawyers akasiyana-siyana vachitaura kuti even tikada kutarisa if we were to check approach yekunzi vanhu vaenda kuzono approach na Minister of Justice. Minister of Justice anotosungawo futi nekoti iyoyo kana akatovhura hombe. Ndo makotsi anokwanisa kunge achimusunga. But the truth of the matter is mari yekuti vanhu vaitwa appeal pane pachidiwa mari yakati kurei ndo pasina.
saka zvenide kuzoti vanhu muti aiwa inini because ndaona kuti ndini ndiri kuzodai kumana izvazvo andina handazvifarira kuti motanga kuti munhu akarohwa zvisingaita akapondwa uri kuda kumbotiraya kuachivha chiiko pakuti munhu akapondwa naniko achiroverwa dzechiiko dai zvaiita zvaibvumidzwa katoti tikamira tichiita zvekutaura nanyoka wamabhunu wacho titaure tizvisise palive pano tinzi kuti naiwe shamaro uri kunzi wakarohwa chiswicha kuvidhio call tione kuti vana vezimbabwe vanoti wakarohwa here. I think ndatopedza nemi papapa ende inini kana ndichitaura handitaure kuti ndinge ndichinzi ndoda kuataka munhu kuti kune mhuri yezimbabwe musateerera vanhu vanotaurira zvinhu kana munonzwa nyaya yechokwadi inotangira panapa inini I don't approve anything chiri kunyeba handina mutemo iwoyo kana usiri kutona zvinani kuti vanhu muitoswera muchiti nhasi uri kubhohwa bhoza hauna uri kuda kuapprove vanhu vari kunyeba toona chero munhu akava achida kuti nyeba vana mundomubvunza mubvunzo imwe kuti